Eh, ndamirawo pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvataura chokwadi. Zvese zvendinotaura ichokwadi changu. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ehe, ndikanyepa unobatwawo ngemhosva. Mwari aribatsira. Eh, Mwari unondibatsira ngekuti ndine nyaya dzacho. Ndotsanangurawo. Eh, nyaya yangu iri kundinetsa eh, hanzvadzi yangu yakaroorwa kwachidawani pamusoro changamire eh, pamusoro ichangamire kutangawo nyaya yako uzozii kuti unotangira papi kuti kutangawo zviro zvakaitika pamusoro ichangamire hanzvadzi yangu iyona ndichizoonana nayo inini ndichibve kudora Danga mvura iyo ndichiuya ndichimuona ndichitaurirawo ana acho ndiwo ari panapa kuti munauyawo muchindionawo kumba kwangu kwendiri kugara munauyawo muchindiona hapana wakauya kusvikirawo ininiwo ndazororawo mukadzi wangu ndiri kundoendawo paumba pacho pehanzvadzi yangu baba kuti aonesane nemuroora wacho Mukadzi wangu eh, ndichiaudza kuti uyai mumbuzondoonawo paumba pangu hawana hanzvadzi yangu iyena iri kunditaurira ngekurohwa kwayaitwa kuti handiri kurohwa ndinhingi nanhingi nhingi wacho munun'una wa wemurume uyu waizi kwaundinongedzera kuti anogara apa inini ndichangotsonga handisaiziende kobvunza bakuti urikuti hanzvadzi yangu nomurowerei Ndondotarisa zvangu ndeye kuti okay nyaya idzi ndodini ndichizoti ndibodzodzatsanangure kunawo anonditiza kuti ah ndiri kumboenda kubasa ah orit mozouya ah orit ndombosara for 2 days pamweni ndiri kuti achauya achauya hakuna ndosvika ndodzokera zvangu kumusha right hanzvadzi yangu iya inosvikire pakutozorwara wakufamba nekamuti ukomhina kutaure sekuru Vanhu vakatomuchaya muchaya inini kuti hanzi ibva pano ibva pano ndochiti murupocha inyaya yetiri muno kati haino ndirowa inini wakandikwadza mani haini ndichafa inini ndikati o oh, chinoitika asi tichachiti tionesane handiti right kusvikirawo nguva yekuti ndiri kutaurirwa ana acho aya kuti ah, imi munasombopota muchiuyomba kwangu imi muchiuya muchidini muchindoonawo paumba pangu peinogara handiti hapana waiuya kusvikirawo hanzvadzi yangu yakaende kuzofa yafa kudaro ndakazovandanozwawo ngenharaunda kuti ah wakafa wakafa ndikati o oh. ndikati ah kubva achauya chidini uchizonditaurira eh, sekuberekwa kwese tiri two kuti ndiite zero rendaari funga iyena ndiyo anga ari mukuru kwendiri ini ndiri mudoko wacho ah apa sekuru okay ndatisvikawo ndazoti ndimbozobvunza ndasvikayo ndikati ah, ndambuyowo ndiunewo hanzvadzi yangu iyeyo ndikati ah wakafa Ndikati wakafa saka makamuigirepi zikati apa panozi pamatongo dhemu iro zvakaitika dhemu futi iro risati rako ndichichinga ndichisvikapo svika andiperekedza iwo Kondiperekedza kwakuti hambai muona svika ah, zita ngerechirungu rakanyorwe paguva apa matombo ekutenga akatoiswapo inyaradzo here makatoita ndianiko uyu ndiyero ehe ndiyo ndakabate kadombo kuti ndichimbonotsveta ndichiti ndiyo indozive zita rechishora senemu yaiswa ikumba kwavo Right. Muri muri ana baba angu here manje mwanditiwo eh, munyore zita rehanzvadzi yangu iyi kuti ndose yake mwakamubereka. Right. Chiuya tizogadzirisana hapana waiuya. Kuda kuti tidai ah, ndazomboende panonzi pana mambo hapana sabhuku sabhuku uyu ndobva ndamubvunza unoti ah ini nyaya iyi handitomboizisi ndakatoita zvekutopuhwawo zita rekumboita sabhuku ngomirawo ndine sabhuku handitozivi nyaya dzacho handidzikono ah zvinondinetsa endai apo apo pamba iri apa ndopana sabhuku ndobva ndaenda Svikei paya ah, pane wechidoko mwana ino musabhuku wacho ndomutsanangurira nyaya dzacho unoti ah, ini handisitori muno handitozvizi. Ndikati aiwa anogara apa apa mwamutoziyisani nawo iyo. Kasi hatiziyisani nawo handitozvizi. Ndikati ah okay kasi hazvichiita endai pasabhuku ani paishe mukahanana. Kwakundinongedzera ndikati apo pamusoro apo kuona pagomo riri apo ndikati he ndopaziva hangu padhuze nesikuru iyeyo ndikati e ndikati ah pane dhibhi riri apa ndikati ah orit ini kwakubva ndaende pamukahanana payake svike ishe mukahanana uya unotaurawo nyaya yekuti inini hapana chendinoziva zvakaitikawo kuno ngo ndaigare harare apawo munhu anofamba nemakrash kuti wautoona kuti ozvishuwa waigara hake harare asi wamboendeswawo koita ishe kuti ambozoonawo kuitawo kamari kake chitongaro ah, unonditaurira paya paya kuti ah, ndamutaurira ishe uyo ishe uyo unoti ah, saka zvai zvinhu zvaikaitika wakataurirwa here ndikati hapana wakauya unditaurira kuti hanzvadzi yako yashaika Kutouyawo inini kutozoti ndinongoonesana kuti ndizvo here zvataurwawo ngaamwe enharaunda. Ah, for sure ndakabva ndasikazi ndiye ishoya ahureti ah, ndikati mukadzi wangu unetori nenyaya iyoyo yaitotaurirwa futi ndichimbomusiya ariyo ichizouya achinditaurira kuti ah baba hanza dzenyu ndotaura ndoti ha inini ndichafa inini ha anhu anondirowa akandirowa aya ataurwa baba munini aya ataurwa kuzi anongedzwa kuzi ndiwo akandichaya papari paumba pekuti paumba pawo paakaberekerwana Muruzwa neakuru awo akuru awo ofa kwaakaita kochitisi dzimwe osara akagara hanzvadzi yangu ndiwa uri pamusha pa kwakutaura kuti ndakatorerwa zvese zviri pano nemombe dzadziri padanga riri apa iri dzatorwa iwe wakatoende kusiya futi kupi kumusha kwemukadzi wake kotobhadhare tochiti iroora ndikati o akabhadhare inuwo kwakazotiwo muri panapa nguva yamwazouyawo muchiziwo mwatiriwo mwatibvisirawo zvekuti tine hanzvadzi yenyu ngezvipi hapana right tochidaro ah, ndatonyarara kuti aya anhu akuru aya ndikade kuabvunza bvunza otherwise anonditsvaka futi kuti iwo uri kutitaurire nyaya dzenyu ndiri munhu unobvakacha anaro nyaya yenyu taizwa nyaya yenyu handiyandii kuti wazukuru vana kutaura kuti hanzvadzi yenyu yashaika eh. ndopane nyaya yenyu eh. saka mamuti muri kudei baba Ndikuda kuti ti Sorry. Manga muri kuti vazukuru izvo vakadaro. Eh. Muri kuda chii? Ndiri kuda kuti andi andi andipo yonini eh, nhaka yake wo yaari kuzobhadhara aipani. Ah ah. Eh. Ndati muri kuda chii? Ndiri kudei? Eh. Kuroorwa kwemunhu kunozwi handiti unobhadharwa iwe. Obviously iri mari it's okay zvaandipa zvacho ndokuti inini mamare ka handisi zita rekuti imari ngoti handigoni kuti tingataura tichiti mari iyi munhu achizotaura ega kuti ndauyawo nemari ikati eh. Pamusoro Hapana here umwe ane voice? Pamusoro mambo Mutasa. Eh, nawe rutaurwa nasekuru ava. Ini ndozi Joseph Tawanyika. Ndiri mwana wemukoma ava. So nawe rutaurwa nasekuru ava yekuzi takaiga hanzvadzi yavo vasingazivi. Sekuru ava at first wakauya patobarwa mwanasikana. Komenda. Alright. Ndakavaudza sekuru ava hatina kuvaudza. Okay, mama. Right. Sekuru ava pakafa mai ava. Sekuru ava hatina kuvaona kwavakanga vari asi takaudza kwakabva mai kwavakabarwa kwana sekuru Musoso ndivo vakaenda kunotorwa nababa kudora ndivo vakauya vachizoiga mai waviga mai. Upi ava sekuru ava? Ah, sekuru ava isi takasongovaona pavakambouya kahwani zvekuti kwawaigara. Inini inini chokwadi chandinoda kutaura ka. Eh. Ah, inini ndikanyepa handisida kutaura manyepa. Chokwadi chandinoda kutaura ndechekuti ava sekuru ava aina asikazivi kuti ndisekuru wedu chokwadi wazukuru varipo mwana wehanzvadzi yemurume akagara ndiyo tauraiti pamusoro ichangamire zvataura ndisekuru mazvo ini ndinozi beti kamunda eh. chekutanga vana ava iye nehanzvadzi yake shupikai mai mudzimai weava wazukuru watete wangu wese wakachengetwa ndibaba wangu Pakaroorwa Shupikai, mari yaShupikai yakauya kobviswa kumba kuna baba wangu, asi wana baba wavo wakasiyana. Saka awawa wanga wasina maruramiro ekuti wanga wachichaja mari iyoyo nekuti Shupikai wacho ndimai umwe asi wana baba wakadini wakasiyana. Saka awa wakauya kumadzisekuru Even paakafa wakauya zvakare kotaura kuti mwana wenyu hakusisirini hakusisina tikauya tikamuwiga iye wacho kana kumubvunza kuti pakawigwa sekuru ake ngepapi kana kuti wanga aripi nanhasi zvodzoka pamuzukuru pavanhu vese ava uyu haana muzukuru anditi yakabara yakabara ani haana raite kungaruya kudai because vakanosiyana kunana baba uyu ndiana uyu ndiana sekuru pakudii Mauriro aindoita vachiuya pa mauriro vachiuya yandazi yamai wangu yandazi yamai wangu yandazi yamai wangu Allen Chidawanyika wati ndiana wako sekuru sekuru hanzvadzi yamai wangu hanzvadzi yamai hanzvadzi chaiyo chaiyo Matauriro aita mai wedu aiti vana baba wakasiyana. Vana baba wakadii? Wakasiyana. Mai ngeunji ngeumwe chete. Eh. Oh. Eh. Saka uyu kwake wakazvarwa akazvarwa nani nani? Iye sekuru, sekuru muri wangani kwenyu imi? Wanin'ina wenyu imi wangani? Anin'ina aya endinawo atorudzi rwarimwa baba wavo akaroorwa akazokwakazoroorwa mai. Imi mungori mega. Eh. Takatonga tandosara tichiri tudoko. Wazukuru wakaenda kuna sekuru chaiye chaiye zvino wakandosungwa. Kana kana muri muri kuti mwana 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 wamai ah yes maifanira kuzosumawo sasekuru but anga asiri marura ekubva matoti ngoma matoti ndinofanira kunga ndichitosuma. Roora mukwani. Kana roora racho hamutoipa. Roora rinohiwa nemwana baba wake wedzinza rake. Wedzinza rake eh. ari api ngaachitaura kuti baba acho ndiani akazisenini yavo iyo paguva racho kana vakashaya inohiwa kwasekuru wavo kana baba kusina let's say kana kuti musikana mai azvara vana two mukomana nemusikana asi mukomana nemusikana wana baba wacho wakasiyana Munozwa zvinotaura. Mai, ndozwa. Eh. Ndati mai azvara chii? Wana wake two, mukomana nechii? Nemusikana. Asi vana vari two, bana baba wavo wakasiyana. Zvinorevei? Zvinoreva kuti mwana musikana uyu handiti akaroorwa uyu waari kuti hanzvadzi yake haana maruramiro ekudya roora iyi nekuti havasi veropa rimwe chete. Kechipiri, kana mwana we akutoroorwa, roora inotodyiwa kwaana sekuru kwakabva mai, not iwe, because izvozvi iwe ukafa iwe ukafa ukafa iwe, hama dzako iwewe dzinonosumwa ndiwanani? Inini ndikafa ini dzinonosungwa ndiani? Kusungwa, kusumwa, kusumwa pachishona chekusumwa ka chinenge chiri kurudzi rwani? Ndosaka ndiri werudzi rwako iwewe, wekurudzi rwako iwewe ndiwanani? Baba angu inini akandofa ndiseneme yavo ndichiiziva, yainzi Masaka. Masaka. Iwe izvuzukuzana. Ndinoziwo Masaka inini. Saka uyo musikana akafa vanozana ani? Hanzvadzi yako. Ah, Matambura mira, ehe. Saka haisi hanzvadzi yako. Aiwa. Anotonga kwaMatambura. Ah, tinoda kutaura muri kupazwa. Toda kutaura chokwadi chekuti kuamwe mukaka ka ndokuberekwa, handiti? Saka kana takura tichiti takamwe mukaka umwe chete, handiti ko kuti kutaura kuti tiri amwe chete? Aiwa. Mukaka. Mukaka makayamwa pamwe chete, handizvo? Asi makayamwa nguva yakasiyana, mukayamwiswa zvinana baba wakasiyana. Akaona ndo iwe unozi Masaga, uyu anozi ani? Masambura. Meaning kuti uyu akamwa mukaka wekwaMasambura, uyu akamwa mukaka wekwaMasaga. Saka takutaura nezvenyaya dzekwaMasambura ka, mhuri yekwaMasambura ndiyo inouya chimira, iwe haumiri. Asi iwewe, the fact yekuti iwewe naye manga muri vana vamai mumwe chete, although musiri vana vababa mumwe chete, asi manga muri vana vachi wamai vamwe chete, zvaikwanisa kumboitika chete chirango chatimba ndo chaipiwa kuzi habhudhi abhudhi, asisi asisi wadini. Ipapa pakashata pachiwanhu zvaifanira kuitwa izvo, asi it was not a must. Hamuna zvirango pa. Hamuna zvirango pa ipo papo. Right, sorry. Kana kuti mararamiro ekuti mudzimai nderoora hamuna. Kudombotsanangura hangu. Ehe, pane rudzi rwana Matambura irworwo, mai angu akatonga azonditaura asati atofa. Kufa kwaakaitawo aya tizimbowaone kurufu kwacho ruvazwa mubereki. Saka kutaura kuti ani mai acho ndizvo? Hama dzenyu. Ah, tikutaura kufa kwakaita mai angu iwona ari mai angu kuberekwa tese, right? Aya acho akatadze kuuya mberi. Vari kukudza chii? Eh? Ava vari kukudza ukama hwehanzvadzi yavo, noti wamai, because hama yavo, inzwa, hama yavo haasi mai wako, although akabara mwana musikana wako. Hama yavo avo mwana wamai wako wawakazvara nababa wavo, hama yavo. Unonzwa midzi dzacho padziri? Midzi dziri pekuti iwewe, handiti avo vana Chidawanyika avo, handiti hama yavo mwana wekwaChidawanyika ari mumusha uku, handiti? Not mbuya. Iwewe mai wako iwewe ihama yako by the mere fact yekuti ndimai wako, asi rudzi rwako handi rwekwamai wako ba. Une kurudzi rwako, hama dzako iwewe dzakana Masaga murelationship iyoyo mufamily, hama yavo ndiwe. Hanzvadzi yako imwe yokuti hanzvadzi yako haisi hama yavo because wapindi muzvirango zvake. Ava vari ukuku, hanzvadzi yako yakuti hanzvadzi yako, hama dzake uko, hama yavo ndiwo chete. Iwe hausi hama yavo because wanopinda muzvirango zvechii? Zvemusikana iye chete, iwe hawabati. Inini ndechizotaurirwawo nemai kuti ende kunana sekuru wawataura kuti zvakati zvakati. Aiwa, wana sekuru wako. Iyo hanzvadzi yamai yacho. Wana sekuru wako kai. Wana sekuru wako. Hanzvadzi dzamai wako ndiwana sekuru wako. Ndiana sekuru. Asi hanzvadzi yawakabarwa naye ndimai mumwe chete haisi hama yako, nditete wemumusha kwaChidawanyika. Saka ndi kwauchizoise zita rawo, zita remumusha mwawo? Mazita akatosiyana. Aka ndozve riripo paguva pacho, riripozve zita rawo racho. Saka iwe kana atonelake rakatosiyana. Ah, saka kuti ndo akatibereka here? Aiwa. Saka iwe unoda kudya mari yemunhu? Aiwa, ndoka ndinoda kuti zvizikanwe. Ah, it's okay. Anyway, pakanaka. Wana Chidawanyika newe shamana. Chimboripo kungotiwo sekuru hatina kubvira tadii tazokutaurira sehanzvadzi yenyu yamakadii yamakakura nayo. Asi pamutemo wechiwanhu hamuna mhosva yekuti sei kusina kumusuma kana maingofanira kumusumawo semunhu akakura nemunhu aigara nemunhu mai umwe chete chete zvekuti anotadza kuda roora kwamuri no roora rinoenda kumba kwemusikana kudzinza kwani kwake not kwamasaga Ende pendakatoda ngotomuona kwautochema kwatotibata udochema.